Munoziva kuti sei Mwari uyu akakosha wemadzibaba. Vamwe makakura upenyu hwokuti vakarambwana nababa, baba akatiza akaenda nenzenza sezvakaitwa Bob Mugabe. Ndaro Bob akatiza akaenda girlfriend kuBulawayo, amene muDex mudevere wake wakamhaenda naye kuBulawayo kutarabo. Hamuna mboona kuti Ndaro Bob aisambotaurwa here paingonzi bona ko baba aisataurwa. Mudhara akaita igame yekutiza mhuri. Saka Mugabe akasara naMwari, akachengetwa naMwari. Hondo ikafamba naSmith achichengetwa naMwari, haana kumbofa. Kuiswa majera naSmith mavaitochwa but haana kumbofa. Mwari aimuchengeta. Saka Mwari akakosha wemadzibaba. Hazvina basa kuti situation yauri yakaoma sei. Mwari anokuchengeta iwe madzibaba. Chero uri nherera, unongori nherera kuti baba namai vakafa, ukatanga kuchengetwa pamwe nevatorwa chaivo kuti havana kana kukama newe vachikupa sadza. NdiMwari iye anga apfeka muvanhu ivavo. Chinhu chese chakanaka chinoitwa nemunhu ndiMwari baba anenge achichiita. Ndosaka muchiona tichiseka vanhu vaya vanonyima vasingabatsire munhu anenge ari mudambudziko. Kana tikati ngatibatanidze pfuma timbobatsira munhu, kana ngatibatanidze pfuma timbosumudzawo mumwe munhu. Chamusingazive ndechekuti chinhu chese chakanaka chinoitwa nemunhu ndiMwari baba anenge achichiita. Mwari uyu anoshandisa miviri iyi semapadza ake panyika panapa. Tiri tsoka dzababa pakufamba panyika isusu vapostori. Saka tikati baba havafa nenzara, hativavhurire chitakshop hatireze 1000 US. Munenge ikaisa $10 yako apa. Tawatareza 1000 iye woda kumahosera pana mahoma dhimusa wovhura chitakshop. Baba vaya vakupota vachiti vakapfuga munotenda Mwari. Mwari makaita basa, makatitumira ngirozi dzakandibatsira. Ngirozi dzepanyama dzevanhu chaivo vanhu vandokaona nemaziso vakapfekwa nemi Mwari vakandiitira chishopu ichi. Ndakudyawo nesadza nemhuri yangu pamusha vana vacharara nenzara. Unoziva kuti mumwe munhu ane nhamo yekuti mukadzi anobika sadza so tora sauti woisa mumvura so zvokutyukudywa so mvura yotanga kuvavira onzi vana sevai mvura ine sauti murari. Unoziva izvozvo? Kati mukakwanisa kubudisa munhu munhamo yakadaro, munhu iye anonamata Mwari achitenda Mwari kuburikidza nemi tsoka dzaMwari dzafamba panyika. Saka chakanaka chese chinoitwa nemunhu panyika ndiMwari baba anenge achichiita. Ndosaka muchiona maAmericans nemaBritish nemaArabs vanobvisa madonation epfuma dzinoenda kumaOxfam, dzimwe dzinogadzira mabhoho emvura kunyika dzenyu dzekutambudzika, vachivhura mabhoho vachiita sei. Vanodzinza kuti muchavanamatira. Pese pamunenge muchitenda kuti akomana mvura yaitinetsa taifamba 20 km. Kambani iyi Oxfam, Mwari ngavakombore, Mwari ngavakombore, Mwari ngavakombore. Matavaitira muteuro kana vanga vari vanhu vane mabusinesses, mabig businesses, mastock exchange kana kuti real estate kana kuti whatever type of business, kana vamwe vari kuoil, vamwe vari kupi. Oil yake kana yanga ichimbodhudhuka mabarrels 500 inotanga kudhudhuka 700 barrels. Zvinenge zvabva kumiteuro inenge ichiitwa nevanhu. Zvamuzonzwa mwana achitanzi mari aibve pane imwe mari. Pane mastatement anotorwa nevanhu. Saka muchiona vanhu mhuri dzenyu chena asikatombonamata kumasowa anopa so pakati pemusha. Munhu yese mukana somutarisa munoona zvinhu zvake zvichipfumvura. Sei izvi rakatiudza tiri kusenda Albans. Rakati Gabriel anofarira kupa vanopa nekuti anodzidza kuti nyika ichaguta pauri. Saka haafariri kupa munhu anonyima, anofarira kupa munhu anopa. So anoziva kuti mhuri yese ichaguta. Saka muchiona umwe munhu anosarudzwa mumusha so ndiye anobva asumudza musha wese. Umwe mwana ta doctor ka oida unoona America whatever anosumudza mhuri yese kudzidzisa vana vachienda kuzvikoro vachiita sei vese vachipedzera vava mabasa kuna South Africa kuEurope vakadzidziswa naDr. Wani munhu wemwe chete. Kodai akanga achinyima doctor vese vana vaipera kungoitawo marombe hapana aidzidzisa munhu. Saka pane book knows the secret and I wrote the bay notoona kuti giving opens the doors to receiving. Kupa so madzibaba kune chikomborero. Isaka hondo yakati ukapfumbata ruoko rwako kana ndichibva kudenga uzokutambidza undoisa pai. Tatiripo tikati pana pamungamboisa maoko akapfumbatwa zvanzi right. Ko munhu anotambanudza achipa so zvanzi ruoko runenge rwavhurika ka. Saka ndedani pekuisa. Saka muchiona munhu anopa so anokomborerwa. Hatidi vanhu vanonyima zvedhimoni kusvika pakuprofitwa. Ndine vanhu vakatomboprofitwa ndiripo pamasoni. Amai munonyima.
Pakaya hama so kana dzemurume so ukadzani shezvi kuita kana hadiki kana ti atitezwe kutozunzi nemurume kana udaidzwanza mining kudai kuno pane zvasiwa nevana nyebe vanonyebera enzani kwari mudhening otopopoterwa uko kuti uzobika rainzi wakaita sei antoni kune type vakadzi vakadaro so Gabriel anorwadza mai dai achizongouraya mukadzi yarwa nenzara Gabriel ambangoisa nzara musha wacho mese nemurume nevana bakufana nzara obva munhu wana ari kunyima saka ndizvo ndaita manje ndaiti kana munhu akangoita blanda kuti vapostori vayo oregera kwabikira ndakambomudza kuti unobikira vapostori ngotora nyama yese yanga iri mudhipi yese ndoifrizinura yese ndoibika yese ndega ndopa vaenzi nyama yacho yese kana yanga ichilasta 3 weeks nyama iyoyo tichadya nemunjonjo for 3 weeks arimutenga imwe kusvika munhu afunda kuti hatisi kuita zvokuseka uda ndikuwadzisana Gabriel kuti uraya vapostori nenzara ini Gabriel anosunga musha wacho wese tese taakufa nenzara kuda kwemunhu wani nomunhu ane kuziva kuti akangoita game iroro inobikwa yese nyama anga akubikira vaenzi manje we don't play hatitambe panyaya iyoyo unoziva Mwari uyu akakosha madzibaba Mwari uyu akanaka vemadzibaba umwe munhu wakakura wakaiswa rushambwa rwekuti waifanira kutofira mujeri asi Gabriel nemiteuro yekumasowe nevaprofita vainzwa umweya zvakanaka vairamba vachingokusesekedza uchinzvengeswa umwe unenge wakakura uri mukurarama kwekuti wairarama nastep mother anoroya zvokuti pfutseka aida kutoti ufe kana kuti uite minyama vana vake chete ndo vabudirire kana kunguva kuzvikoro kana kuita sei ndiko kurema kunoita upenyu kuti asi Mwari aingoti kuchengeta umwe wakatoponeswa naMwari paine bhazi ratosetwa nezvikwambo kuti rinofanira kuuraya vanhu ione kuti wakanga urimo mumupostori Mwari obva ati hazviite wangu hafe orwirwa nengirosi asi nhasi unokwanisa kumira uchitukirira ngirosi idzodzo dzekudenga naErija podzopodze ngirosi yacho yakatotumwa kuzokurwira mubhazi imomo ndiye Erija wacho Mwari uyu anotida vemadzibaba Mwari uyu anotida vemadzibaba zvizhinji zvinoitika usiku makarara varoyi vachifamba mudenga umo vamwe mukadai makadzipwa makapera kufa muri vana aduku asi Mwari aingokuchengeta kuti aiwa uyu achandinamata rika nemuchengeti uchirwirwa saka makazoona vamwe vakazoimba ndomupeiko Mwari anondida baba ndomupeiko Mwari anondida amen Mwari anoyera uyu vemadzibaba tingadai takapera kufa nevarungu pahondo hondo chechecheche hondo zvamwe takaberekwa hondo yakupera zvayo but takaberekwa time yanga iri very dangerous ndiri seni ndakatosiyiwa naumwe step mother wamai vangu so ndichikambaira kuenda muchoto ndakazobviswa muchoto imomo nemusoja womurungu ndatsva fesi kumeso kunhingi dumbu rese ndaiberekwa ndakatarisa opposite direction kai ngodo ndo revenge ndakazongo revenge mbuya chandakuitengera kana tennis pandakaya kuEngland 2001 anamboitengera kana sokisi zvaro indo revenge mai Mwari pavo ndo paanozondiranga indo revenge ndofarira revenge is sweet ndosaka Mwari achida ega kuti musa revenge revenge is sweet ine time iyo British pound tairova zvekurova seri neseri zoti ndakona watengera kana masuitcase chaihembe but handamba watengera kana ton tennis zvayo ndakafa kandi vakati chandikambarira nda muchoto saka to her I'm dead saka ndoda kutengerwa nemunhu akafa here matenisi aindofarira kurevenge dzimwe nguva hazvidiwa zvino Mwari akumana akona kuzorevenge please hamusingirodzi hasho vazhinji hamusingirodzi hashoko saka mukazviita mune mutita mhosva yakakura stere Mwari anokudayo madzibaba vakawanda madzibaba vekuti vamwe makapona paiitwa mademonstration futi dzichirira muchiponeswa naMwari achingokuchengetai ndosakaona kumasinagogo vakazoti muvudzi ndiye Jehovha anondichengeta paipai vanhu vayadiwe kumasinagogo zvavo pari paipai vakangobatwa nemweya mutsvene wechokwadi pai maiwi hanzi kushaya kungavepo anondi akagarwa munhu iye akaimba kuimbiko akagarwa nemweya mutsvene aiwa uyo mweya mutsvene hakuna mweya wakaipa kudaro hakuna mweya wakaipa kudaro mufudzi ndiye Jehovha
isu mazoiteka vatanzi ndiri muchengeti wenyu, ndiri muchengeti wenyu, ndiri muchengeti wenyu, upenyu ndichakupa. Upenyu tichapiwa naBaba. Saka tinochengetwa madzibaba. Pana baba vaimba kuti zviome Mwari atukwe, vaimba vhesi rakanaka. Atipafunde ipapo ndo pano pandakafuira from kutanga kuita mupostori kusvika nhasi. Ini ndakasingambozvida zvekuti Mwari anondisiya ndichipinda maziproblem akakura, mazimuyedzo mamwe andosangana nawo. Level remaedzerwa andinoitwa dai maaziya maitiza. Saka mambo Mazegemba vanga atiimbira ningiro zvazoona manje kuti ndo area ndokurova atiimbira ezimabi tichange tiri tose mukuzuwa nekuvhara, ezimabi tichange tiri tose mukuzuwa nekuvhara simabi tichange tiri tose mukuzuwa nekuvhara. Aidzidzisa pachapter ichi kuti mutende unofanira kuti simabi tichange tiri tose mukusuwa nemukufara. Ainge achiona rwendo rwataienda tatiri parwendo murapo rwekubarwa patsva kwavana vaIsraeri nekusikwa patsva kwenyika rwaiti bet I leave to send you under by. Hande ndinotangira Bethlehem ndapangidzwa Daniel zviredhi zvakanyorwa nemavara maduku zvinotozoda muprofiti Daniel kuti harapanuke. Samere ingiro Samere yakanga yatotungamira parwendo. Saka ndakanzi iwe ndiwe unofanira kutotanga kubuda munyika muno. Ndikati aiwa ndisandavaka musha kumusha zvikanzi chero ukaivaka ukasara ukaivaka tichaipisa nemoto. Vanaona shit tikudhira nemurume mukuru ndobva ndapinda parwendo ndobva kumadzimba okumusha. Ndo paizoprofitwa kuti munofane nzara nyika inji neiuraya nenzara makasanditeerera tiri paBethlehem izwi rakatarisana naAinuro. Vakakokwa ningiro dzibva vati tenge tiripo vaona kuti dare raMwari riri kuuya vamwe vari kusikopopoterwa vaprofiti vaozona pamwe vatiza vaenda kumutedza nevapostori vakatiza vaenda kumutedza. Izvi kuti varasokopopota pamberi pasikandiyos kuti ndozvawakadzidziswa nababa wako Jacob izvozvo. Kana musingazivi kuti ndinani nyika iri ndinoiuraya nenzara ende muchaurayisa nyika nenzara. Vakomana, nzara yakazaitika 2008 vanhu vaidya kabhauga. Zvino mukaona munhu anokwanisa kuuraya nyika yese nenzara munomuitawo kuseka naye, munomurerutsa kusvika palevel ripi. Indakamuona achiprofita nzara nyika yese zvakonzerwa nevapostori vakanga vachiramba izwi rakanga rawaya pamberi pavo kuzovagadzirisa vakarirerutsa rikatema nzara. Ndikaiona ndiri mupenyu namaziso. Umwe munhu hazvimuyerere, umwe munhu haatombovaviona, haatombozviona mumwe munhu haana kana basa nazvo. Arrogance from ignorance is highly intolerable. Munhu ari arrogant from ignorance anosvota zvamaikusvota kari kakadzi kanenge kaifanira kurambwa kudzokera kumusha kwababa wacho. Munhu ari ignorant saka kana basa rezvinhu zvakakosha so munhu yanosvota iye. Gentlemen, there are things that are very sacrosanct paupenyu zvakakosha. Kune zvinhu zvakakosha panyika. Kune zvinhu zvakakosha. Ndosaka muchiona panyika panapa munhu akaponda munhu anoende mujeri madzibaba achitongerwa life in prison kuti hatigare nemhuka yakadai muvanhu iyi. Ngaigare yakavharirwa mukeji. Nekuti chinhu chakakosha. Zvino zvamunoita manje muvapostora kumaswe. Chinhu chakakosha soka. Munhu chione kunge chinhu chisekere nebasa munhu aponda munhu soka. Munhu unonga angotswinya munhu so. Utongoti agaya pasabaye rinyere tsitsiri danho reMwari. Marabishi. Chinhu chakakosha vamadzibaba. Bhinya rikafamba richirepa vana aridzi ngariende mujeri. Rikafamba richiponda vana aridzi ngariende mujeri. Munhu akatuka izwi kana kuramba kunzwa izwi rinowodza nyika. Munhu iye akaipa zvokuipa zviya. Munofanira kutoti ite an outcry yamunotoramba kuti hazvisi rizvo zvamuri kuita vamadzibaba. Garai pasi. Hatitambire izwi rakatida panyika. Rakauya kunyika yekwedu, harinambovambira kuMozambique, harinambovambira kuTanzania, rakauya kuzovambira muZimbabwe, kukosheswa kwaMuzezuru. Saka Muzezuru anofanira kutirimuka kuti kana akakosha kuna baba, naye ngaakoshesawo baba. Nyaya iyoyo inoitwa kanyaya kadukuduku so. There's no outcry. Kuda kuswera kutaura zvinyaya zvemishwede, kuswera 3 hours pakatanga kukanwa zvibudira zvemishwede zvinosungwa sei. Teta 3 hours pano chitaura zvemishwede. Haitibori nyaya yakakosha, ndoto nyaya dukuduku mamaina. We major in minor things instead of majoring in the big biggies. The big biggies ndeyekuti izwi haritukwe. Nokuti izwe muranda pano panyika komuzoro kudenga
ndimambo vanoera chero mukaungana muri masangano 1000 musingazive kuti Elijah ari panyika muchiignora ngero dzenyu dzakuudzai muchida ushamwari hwenyu nembiri dzenyu itai asi nzara muchaiona pakurwadza kwayo nyika yose ichadzoka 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 nyika ive madzibaba nyika yaGabriel mamba akati kudenga ndekwangu pasi ndepangu munondiitei amuna zvamunombomuitei because best friend yaGabriel ndiMichael saka kuri kuarea yehondo amuna machepa zvipfuti zvenyu zvobuda mvura kana Michael akati jitapo dzobuda mvura hanokodza nyika inoora akatoti kana nyika ikandiramba ndichadzividza naKristu ndichidinga iparare aitye nyika iti akaisika inoora akatoti ini ndini jini giza soni yedenga soja redenga zvino madzibaba kana uchiona munhu akutaura military kumasowa akutaura sananguro dzemilitary dzekuti ndiri soja redenga ini ndini jini giza soni yedenga soja redenga kudenga kune hasha huru dzakabva dudza achiti Trigon Dizer hasha idzodzo dzakati daidza vamadzibaba. You have to understand something. Grandza adzingodeidza vakombororo chete kusikopa vanhu sadza neshuga nekurima zvakanaka izwi richinaisa mvura adzingodaro chete kana dzikagumbuka dzodeidza hasha nemoto. Saka isu takasazvinzwisisa vemadzibaba izvozvo zvekuti kana muri kudhira neizwi renzira rinenge chitara pamberi penyu kana muri kudhira neizwi rine zenze iriri rikatema zvaratema munopinda busy and you ignore kutambura kuti vakomana vachinotsvaga mabasa kuSouth Africa vachipondwa nexenophobia. You ignore all that. Vanhu vanorarama vachibayiwa nemapanga vachiuraiwa ikuku vachiuya varuma vakatarisa pa12 vachidzoka kumusha varuma mabox. You ignore that. Hazvina kana basa hazvi kumbokukoshera nekuti unenge uri munhu akashata mwoyo. Munhu akashata mwoyo so anodyirwa navana vese so hatiri muke kana achisara nemwana kana wani haatombozvifambira haatombozvitsvaga haana mabasa nazvo shata mwoyo kudaro. Munhu akaipa mwoyo madzibaba anotofara nyika kana iri mumatambudziko ari ega ega ari kubudirira pamwe ndiye ega ega anenge achibudirira vamwe vese vachichema. Munhu akaipa mwoyo anofarira kuti mhuka neshiri dzesango nezvimbuyu nezvimburani zvife nenyota mumasango mvura isina kunaya. Munhu akaipa mwoyo haana mabasa nazvo. Haanzi kuchema kweflora and fauna, haanzi kuchema kwematambudziko ezvipu kana patika Abraham aizvinamatira. Saka isusu vapostori ndisu tinozvinamatira kuti mvura inaye, mvura yaElijah inaye. Inonaya sei tisingamude Elijah uyu? Ino gore rinokwakanaya here mvura kumusha? You have to understand wemadzibaba Mwari anokudai. Imi ndimi musingade Mwari imi. Nekuti Mwari dai aisa kudai haimbe kutumira Johani. Dai Mwari aisa kudai haimbe kutumira Elijah. Dai Mwari aisa kudai haimbe kupa vaprofiti vamina vomusangano resa. Kubva kunana Tiki nana Sebastian, ana Amsandi, ana Ruben wekuchikwiro, ana Daswes, ana Bios, ana Edrona, ana Jacopo, ana James, ana Philip, ana Benjamin. Vaprofiti vese vakapiwa kudiwa naMwari baba ikoko. Munodiwa naMwari baba. Imi ndimi musingamude. Nekuti mune zvenyu zvamunoda. Zvino Gabriel chakati pane zvenyu hapana zvangu asi pane zvangu ndo pane zvenyu saka teererai ndikupe zvenyu. Saka unovenga Mwari akakuchengeta uri nherera mwongo uri nherera wakakura uchitochengetwa nevatorwa ari Mwari aipfeka vatorwa kuti vakuitire rudo. Unovenga Mwari kuti vamwe makakurira mamisha mairo iwawo zvekuti pfutseka vana vadiki vakapera kufa iwo wakararama Mwari achikuchengeta. Wakura wakudamata kumasowo wakuda nhau dzinongorwisa Mwari bedzi. Nhau dzinongorwisa Mwari bedzi dzechirefuri nhau dzisingade Mwari bedzi. Nhau dzekuchadzunda dzekuzvikutsa so nhau dzekuombera matunhu so kuombera miti nemakome ekwamuriwo usingaombere Mwari. Akatosika makoma acho nemiti yacho ekwamuriwo. Vanhu vakavana vakachengetwa uchifanira kufa uri mwana mucheche Mwari akakuchengeta. Mwari akatida uyu madzibaba. Tinofanira kumudzosera rudo rumwe chete rwaakatida. Kana uchitongofema chete. Umwe munhu akizvo zvakarara akati tasa mumochariso. Iwe uri kufema. Asi Mwari yeye umude. Zvimwe munhu ari kunyika nehondo so dziri kurira kuUkraine uko.
vana vake pamwe vatobva kupondwa izvozvi vamwe vari kuisraeri kuri kupondwa vanhu pamwe vana vake vese vapfuma vakapondwa nemanhingiri nezvimbambaira zvemaisraeri. Iwo ukatorarama ukutoenda kubasa zvako ukutodya uchiguta mhuri yako vana vako vese vapenyu asi haumude mwari yei. Kuzvikudza kwayo kotyisa. Zvino izwi racho rinonzi Mozisi rakatoipa pane vanje. Ndide ndikude. Ndide ndikude. Motoziya kuti kana usingamude manje hakudewo futi. Because akatoimba ega akati ndide ndikude. Kuna kuti ukasamuda hakude. Ukamuda anokuda. Ndide ndikude mbiya yomweya. Izwi rakazviimba iro panyamwera ari Mozisi. Unoita almost 6 months uri pagroup panapa tine nhau dzatakaisa panapa dzataidzidzisa. Hauna nhau yaunotsinda kana wani. Unenge zizwa kungotirisa kuti dazvita president. Uri president here, who are you? Are you a president of Zimbabwe? Kuti une pfuma dzako dzese nechine mapurazi ako hauna basa nemunhu. Unobva wazvikudza to that level. Sei usingapindiwo mune vamwe? Vangane vakapupura minamato yemana kuyambuka pano tivaverenge vakati sadarika 12 uya ndaruta zvakati ndakanganisa saruti for 7 years uya chinda kudai uya vangane vesana Patrick vesana Ruth vangane vanoratidza kuti vane zvavayambudza zvavanotsona kuti izwa apa rakatinunura tabva kuita muteuro yairija yakatidzidza but hautirimuki hazvimbo vava izvozvo izvo isu vanhu vatema tine rima isu. Isusu vanhu vatema tine rima madzibaba. Mwari ngaatinzwire tsitsi. Kwatema kune rima madzibaba. Results ese akaparidzwa nevatendi. How many results? Even muZimbabwe macho. Tumwe munhu anenge ane 3-4 years achinditsvaga uzonzwa. Ndapinda mugroup St. Peter. Makaita basa. Baba 3 years ago ndakaita muteuro makanzisa 3 years ago paudio. Ndasikatomba kuziva. Ndakanyambuka madzibaba. Vangani vanodaro so. Hautirimuki. Zvese zvauzvona. Zviri zvemweya wakaimba unofunga zvinganoyambudza munhu ari kuchipinga ukonzwa audio 3 years ago. Oita muteuro womana uchobva ayambuka kana pamusha paifiwa rufu rwomira. Munhu iyewo achifara achifefemuka achifara azvikuvhundutsawo izvo zvokuti unoona zvinhu izvi zviri zverima kana kunzi St. Peter chanenge aine mashave. Ndingaone mashave ekutumira Zimbabwe yese nekuSouth Africa nekuUK nekupi ekuti vanhu vanenge vachiita miteuro vachiyambuka mashave acho anenge akawandisa. Ndine mashave akawandisa kuita sei akadaro ekuti ndinoyambutsa nyika yese. Ndine ndaona kumashave akawanda kudaro. Kana zviri zvikombo ndindazoona zvikombo zvakawanda kudaro ndinozoona kupi. Hamuona kuti ingirozi dzaMwari dzinenge dzichiyambutsa vanhu. Hamuona kuti Mwari chaiye anokwanisa kutonga zvinhu zvakadaro. Ana baba Brighton ndivo emba yaisasha muchitsurawo. Ana baba Simon Muzimioni muchitaurawo vakumana kuti vanhu vayambuka nemiteuro yemana yavati one day zvinhu izvi zvina Mwari izvi. Hamuonewo kuti mapofu Jesu aizoti mune maziso asi hamuoni. Zvochokwadi ndakuzinzwisa parabhora Jesu rakuchimeka sense kwandiri. Raisa meka sense kwandiri parabhora rakuchimeka sense. Hamuoni here vakumana zvinhu zvakaitika pamuteuro yese akadzidziswa naErija kuti tine zvatakaona. Chiprofiti chipi chaakaisa kubvira tiri kuHelio kune ana baba Success kubvira tiri kuHeliopolis. Chiprofiti chipi chaakaisa chaakapotsa vakumuziva. Haana kuti profita nawo yemvura yekuKenya here kuti ndaona Kenya yaita mafloods. Hamuna kuzviona here? Zviprofiti zvipi zvaakaisa patari kubvira tiri kuHelio kubvira tiri kuCollege of Mambo Success? Zviprofiti zvingani zvaakaisa zvakapotsa? Mambo Dominic tiudzei one. Taurai one kuti akazoprofita chakati. Haana kuprofita Israel nePalestine here isati yaitika. Haana kuitaura here. Kuma munhu havhunduki. Haana kana basa razvo izvozvo. Zviprofiti zvokunyeba kunzi Mugaba anobva nekufa zvokunyepa zvokuti shanu zvatakanyeperwa for years. Mugaba akatombogara kuBlue Roof akatozotowo stress yake ingoti munhu anga ajaira upresident akazorwara akafa but akatogara kuBlue Roof achitoenda kunorapwa kunze kwenyika uko. Ari mupenyu asina kufa. Akabviswa ari mupenyu. Anambofira pachigaro zvaprofita kunzi anobva nekufa. Chiprofiti chekunyepa chakafamba kwamakore ndochamunoda ichocho. Ene nawo hamuchambozvitaura kakuti vaprofita vedu vaiti Mugaba anobva nekufa. Because vaprofita vaiva vaprofita vakuru vanotori nemazita makuru. So zvatongokuudzai kuti havana yese
atombonyepa saka vana yese munhu andombonyepa isai chiprofita chairija chaakaprofita chekunyepa 1 kana 2 isitiri kuengland akatiprofita zvaBin Laden zvakaitika kuSeptember 11 akaprofita zveJuly akaprofita kurema kwenyika inei kuti icharema Britain icharema kugara bvunzai vari kugara Britain asi kana vari vanhu vanotaura chokwadi kuti ndo here Britain yamakamborarama muri yakuda matsamba 27 kana 35 matsamba kuti uone basa rekutsvaira matoilets unofanira kunge ne miri kuye matsamba 27 kuti utsvaire matoilet tichapinda muBritain 2001 waishanda mabasa 20 usangana tsamba kana 1 pana natore kukirira matoilet waisatombobvunzwa kana tsamba nhazvo unofanira kunge ne bhuku rematsamba 27 kuti ushande basa rekukirina matoilet tazvekutamba zvakaprofita 2004 ndaona nyika inei yarirema ndaona kunyika kwenyu yatova nyika inotogarika pane nyika inei ndaona nyika inei yarirema kugara kumberi akasekwa nemarema iwe marema because vanhu vaiti vakatenga chinhu 2 pounds waibvaona chimwe chinhu chechi why buy one get one free waiti ukatenga chinhu chepound waipiwa chimwe chepound ichanzi Great Britain zveshuwa chitokatumira munhu mari kumushoko 100 US ane 100 pounds ane kuma USA vhera 200 US obva achizoisa kuma $7 tongo yaitenga vanhu mastendi ana mai vaitamba maraundi avaitenga mastendi vachivaka dzimba vachitenga mastendi vachivaka dzimba vachitenga vamwe dzimba 10 kuzitenga mastendi ezvo nekuvaka dzimba try it neinflation iriko zvakaprofita kuti Britain icharema kugara akaprofita kuti mwana waJoji hafe Benjamin vaprofita vese vachita anofa vese vaita anofa mwana uyu anofa egaro 1 out akati hafe akasekwa nedzimwe dzinonzi safe die dzakafamba dzinonzi safe die dzakati inini baba asiti dai ndainzwa mweya wenyu iko indaizvisungirira uyu mweya wemangozi ndaizvisungirira sokona here mambo kuti mweya wakaipomi neuyu ungaprofita kuti munhu yanorarama mambo munhu akufa because aitakurwa so benji so nana baba so akaiswa pa chinenge chidara so miti so zvazo achitakurwa so asikemba chitati day with day grow Ben Savior Benjamin hafe kana ndauya nechiremba road Julio River end to Fletcher Benjamin hafe nhasi mupenyu zvikutaura ndiri kuita nhasi mupenyu ari kutodhireva mabhazi nemarori nhasi mupenyu izvo zvikutaura ndiri kuita kudai ndonzi ini Peter iyeyu yana mweya tera ine ndakutoda zveviolence chambera munhu chako kuridza munhu mba zvekujairwa ndipona zvekujairwa ini ndikuona munhu 20 years ago akaprofita kuti munhu yahafe vacho vakaprofita kuti munhu yanofa vacho ndondonzi nditeere inini wacho akaprofita kuti hafe munhu wacho ndichimona kuti ari mupenyu ndonzi ane mweya wakaipa what sort of nonsense is that what sort of nonsense is that inini amadzibaba ndatorwadziwa kuti what sort of hazviteereke zvinhu zvatinenge kuti titeere nevana hazvina kana common sense hazvina spiritual sense hazvina common sense hazvina spiritual sense and hazvina kana heavenly sense zvinhu zvemanga mani anotaura chokwadi ndiye anteerwa ari kutaura ini anoprofita kuti mangwana kunonaya mvura yotogoka yonaya ndiye anteerwa anotaura kuti mangwana hakunaye mangwana kwacho hakwanaya haateerwe ndosaka njerespect harisidia aitaura kuti 1980 ndaona Queen Elizabeth ashaedzera independence ashaedzera rusununguko nepfumbamwe 9 AM Queen Elizabeth achibuda paredhiyo achiverenga kuti peace kuZimbabwe Rhodesia ceasefire hondo yamira Queen achiverenga papfumbamwe chiprofit charesidia chichioneka residia ndiye akaprofita kuti kunenge kugarika iri nhamo masununguko asi ndaona maganda akaparadza nyika yawo ega chiri chiprofita charesidia pakaibwa vhese kuti kunenge kugarika iri nhamo zvino kune rugare here nhasi kuZimbabwe kune rugare here nhasi saka ndonzi inini residia usamuteirwe nemuiwe residia nemuiwe mwe gabriel atari pamukadzi uhemuno wepano esene richidhesa akarasa nyika uhemuno wepano uhemune tendakula kutenderwa mukeji inonzi negomo zvino kuti ingonzwa mweya wavanhu pane gomo bedzi residio sidelinewa zvese zvakaprofita zvenyika izvi zvatinoona soona kuti Zimbabwe ine nhamo zvakaprofitwa naResidio ndaona magandanga aparadza nyika ega Mugabe neshamwari dzake vakaparadza nyika vega zviri muchiprofiti chakaiswa naResidia
kuti kunenge kugarika iri namo wochiwa kwandiri Peter usaterere sedhani mweya wakaipa tera uyu ari kutaura kuti mugaba anobva kufa ndobva ndatanga kutera munhu uyu ari kunzi mugaba anobva kufa ndona mugaba wacho abva hana kufa ndora machitera futi munhu iye ndopenga ere ndotaya njere ere ndotaya njere madzibaba. Winston Churchill said the truth is incontrovertible. Malice may attack it, ignorance may deride it, but in the end, there it is. Muchachema mabona zviprofiti zvakuzadzikisa abva pamberi penyu makuchina munhu iye ndiye angane and it will be too late because anenge aenda because kuzotenda kuna Jesu matomuponda aenda azviverengwe inenge yanoiseya kuti wamasinagogu Jesu panga ari mupenyu muchiti kamwana kaMaria karedu chief of demons ane mashavi ndiye ane dangwe remashavi muchimutukirira abva pamberi penyu ndopa makuda kuti Jesu azviverengwe zvinoverengwa zvinenge zviri munguva. Ana Peter vakapiwa makii vakamutenda alipo haana kuzotenda aenda. Ndeko kuno kunyika yavanhu vatema Peter ari kungotenda Elijah aripo ari mupenyu. Kana paine zvandichapiwa matuso angu ndinongoapiwa. Vari kuramba vachatonyimwa. Vamwe vachamukira kunyika dzinenge dzine hondo. Vamwe vachamukira kunyika dzinenge dzine nzara dzakafanana naSomalia. Vachaenda kumapasa anotonhora nechando. Vamwe mapasa ane moto. Vamwe havasi kumuka vanhu vari kubva vamuka zviguyakuya. Vamwe vachamuka imbwa uchirarama paimbwa yofa imbwa yesvike 14 years ka yofa after 6-7 years fanike ichiboy inenge isingamboenda kwavet kana kwadoctor saka inofa 3-4 years womuka woenda pane imwe imbwa for 3-4 years woenda pane imwe imbwa 3-4 years woenda pane imwe imbwa 3-4 years for 600 years. Saka ijerere kutamba here chapika vamwe vedu ndozvainzira Johani vamwe vachamuka zvikara dondo. Elia uzondiramba ndichamuramba. Ari kuramba Elijah achatoramba kuona Elijah. Ari kutomuramba achamurambawo. Apa munhu paanofanira kupfuura nemhuno dzake achimufema kuti uyu akunomuka mupasire kwakati. Uyu akumboenda kudenga achanoraramira kudenga kumakore akati. Mwari achazotema kuti achienda kunomukira pasi rakati. Uyu akunomukira kumaArabhu. Vanhu havafe. Vanhu vanorarama nekasingaperi nekuti mweya haufe. Unongochinja miviri. Ndosaka kumakuva kuchinzi wakuva. Kumakuva nekuti unenge wakunova chimwe chinhu. Wakunova umwe munhu. Wakunova chikaradondo. Wakunova imbwa. Wakunova museve nepasi. Wakunova pabhuru remombe. Wakunova mweya wechipoko. Wakunova chidzangaradzimu. Wakunova mweya wechikwambo. Wakunova shavi. Kuva saka kuchinzi kumakuva. Uyo totenda kwaari uyo. Elijah, serious, the dog star. Chewa kumutupu wa mai. Akati baba akachita mfemberi ini. Aiperet wiro peri. Elijah we baba.